Shuwa kuita kuita hameno. Ndururani. Ya, vanhu vakadaro variko. Ndati dai mainerwa munhu ndamubata munhu angaitoshatirwa. Zvinangitire. Ah, baba anga achiita sa maona maziso anga Eh. achipa. Pane panga akudedera maona mako arudedera kumusana kudai. Ungaona Ite kuti tefu ngire. Eh, zvese muzukuru. Ai kumboti muchakunzwa nenyaya. Eh, zvinoenda kubva kwaMutasa. Mazodi mazopinda here mumota? Eh. Eh. Aiwa zvebata yapadhoni izvi yapadhoni handisere mapondo ndiyo rutakura vanhu kudai. Matonge maifanira kunge matoenda kwaNyemudzai because ndokuri kukwirira vanhu mota. Ah, kingi ndiye anoda ake. Eh, ndaona ari tekiteki. Waita mwana mudiki. Ah, kingi ndiye anoda ake. Eh, hunde kutanga kutaura. Saka umu mune chii manje? Mamudoona. Oh. Eh, kana zvichiita. Yeah, handi. Ndovhura. Alright. Kana chiri. Vamwe mukatoita muchitotitsanangurira kuti ichi chii ichi chii. Tsanangura. Tora kudzoka kundidzoke kumba kudai. Tsanangurira. Eh. Ah, mirai ndimufonere. Tozvipaika wazvirambe. Mirai ndimufonere. Iya tanisha. Avhure. Eh, hodo. Iyi indiro. iyi. Iyi ndiro iyi yaishandei, Ngemunhu. inoshandei. Ndiro iwa ndo maideketera zvaari kutsanangura kuti midzimu yake. Machira Nepe aya. kuti deketera kwaita. Machira aya nditi. Machira aya muri kuona. Ngani mafuta. Ndo aiti ndeye mudzimu yake iwo machira aya. Saka muri kuona kuti chisvo chinhu chiripo ndechekuti machira hatina kumbopa problem machira. Handiri muchikuziva. Eh. Iri igano iri ndo raidzoka achinonodii achishandisa pazvinhu zvake. Waramba Wakadzoka kuona kuti mambo wembo. eh, jira iri ndo rimwe racho right reso. Aliona Ndobva kabadzira. Iri Mari ndenge karasiya. mari ndo yanga eh Mari. right. Akakasiya kumba kwangu. Iri ibanga raidzoka ichishandisa ebakati right. Tobva tauya apa ichi chachiri umu, ichi chachiri umu Chuma. zvaigara zvakadai because ndine ndakazvitora mafoto the very day iro. Tobva tadzoka apa umu ndo mune nyanga iyoyo imomo. Ah, saka ndamutana asa. Ah, muri kuti taingotaura zvinhu zvekutamba mirai muone. Kuona zvinofunga kuti madrum. Right, iyi ndo nyanga yacho iyi. Iyi maiona nekupinza kwayakaita. Saka iyi nyanga iyi ndo dziya dzine zinzi munhu akatumirwa nyanga. Eh, ndiyo iyoyi. Baya. Saka muri kuona kumashure kunoku handiti rega mirai picha mirai kunoku handiti ka kwakavharwa kunoku kwakatsindirwa handiti watsindira unonge uchiisa chi mushonga mukati. Saka mushonga iyi ndo yavanoti wakadeketera handiti nyanga yobva yasimuka. Saka makazwa kuzi imwe yacho nyanga yakashaika handiti yakatoshaika haina kuoneka. Iyi ndo yanga yakasungira kudzoke. Saka nyanga iyi tobva tauya pana muri kuona mutombo iyi ndo dhora riya rawakadeketera iwo kuti zvinhu zvidzikane. Tobva tauya panapa muri kuona mitombo iri umu iyi ndiyanga ine zvinhu izvozvo. Iyi mitombo iri munomu right. Tobva tauya apa mafuta mune mushonga futi imomo handimbovhuri handitenderwi izvozvo. Tobva tauya iyi iri tumwa handi mariona Eh, iri tumwa ichi ndo chitumwa Raigara chitumwa muchipama ichi manje. ndo chaigara nacho pese. Tobva tati iyi mbanda futi yemuri kuona iyi muti uyu. Muti uyu murume murume nemukadzi Zvidhoma. takangodzikamisa chete. Kana taakuita zviro zvinopandutsa ndimuri kuona maganduro zvakare murume nemukadzi. Eh, eh. Tobva tauya pana mamwene rimwe dumwa futi rimwe dumwa. Saka dumwa rinoshandei, rinoshanda sei? Kadumwa kadiki ka. Eh, pane pekakari kadumwa ika dumwa ihambi dumwa ndokuti hambi ka. Dumwa ihambi. Zvinhu zvavo dumwa iro nderekuti pawaifamba ndo zvaidzoka zvichinonowasimbisa Kuremera. kuremerera. Kana mukada kutaura naye maita chivhuno. Muri kutaura naye. Oh, kuti unongonzwa kuneta handizvo? Ndingonzwa kuneta kana mukada kutaura naye. Imari futi dzakabviswa kumba kwangu. Ndiye akakanda mari dzomba kwangu. Iyi ndoshuve. Ndo mune hembe zviro zvacho zvani. Saka sei vachizonzi uyai nemari dzekare dzisingachashandi, dzavanoti idzi dzekare kare idzi? Ndo dzekurasirira. Alright. Dzinorasirira. Iyi mishonga kuti mune futi nemari umu mumushonga iyoyi. Iyoyi yanga iri mumba kwangu, ndiyo ndakapedzisira unokomba kwangu. Ndiyo yanga kuti ndipe kunoda kuzoenda kobvunzisana nachiremba nekuti yakaiswa ndiani. Iyi mune Apa ari ndiye mishonga aiuza. futi umu. Alright. Ndiyo aiti mushonga weshumba. Mune mushonga futi umu. Weshumba uyu. Umu mune mutombo futi umu. Muri kuona mafuta nemushonga. Zvakawanda. Chitori dumwe, chingadumwe Pane zvimwe zvakatosara. chikwambo izvi. Handi muri kuona izvi. To chinenge chakada kuita kunge chiziso chemunhu. Saka arozvichemerera bozoti ndopa. Waziwa nekuti Maona. vaimuchengeta. Right. Tobva tauya apa. Right. Ini ndini ndakasiya mvura yangu. Ndakamwiswa mvura. Ndakasiya Muchachataura. izvi. Ndakanga ndichitsipika because hachichashandika chinhu. Tatichitsipika kuti zvinhu izvi nemunamato yangu yandakadzoka ndichisema ndo yamaizozwa zvichinzi zvakanga zvakuti gudu gudu. Makaiswa Ndakaenda kodi. mvura chai chai Ndakaenda ndakangoenda koti mandakaisa chii? Mvura isina kana chinhu ba Handiti ndatanga mazvizwa. kubaka. Ndoti gudu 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 zviro zvavo. Inini ndakaita kuti zvinhu izvo zvitsipidzike chete. Ndo nhoroondo yacho mamiriro zvakaita izvi. Dai zvaigona kuti pamvura yacho paibva patotanga kutadza kugarika. Ehe. Iye ambochemo. Ehe, ambochema watambudzike zve. Kana uzinoti iye adonhe kani. Ah, nyikira munhu iye ari kuuraya vanhu. Chinombonakidza kuti angararame chii mhando yakadaro iyi. Muno murume hatifi takaona chiremba anokwanisa kusenza masenzere. Uzotika hapana ba. Apa kutorambira kuti Hapana mwana kwataizombopota anaopona takaona baba chiremba ba vakapona anenge chii. murume uyu anozi Mandiwanza. Hapana kwataiona chiremba. Wazi vana chiremba vasari muno wazhinji vakasakatomukwanisi ba. Pane mukadzi wakatonditara paziyo, pane hama yako Ari yeruzivo. pamberi pamambo. Ndikati hama yangu ipi? Munhu Ndikazi azi ruzivo Mandiwanza. Ndikati Mandiwanza wacho unobvepi? Kazi azi wakasvika kwaJombo uko. Ndikati ai handimuzivi. Ine ndakatodaro. Mumwe mukadzi atondibhuirawo mari. Ah, tiri kugara nemhuka wakomana. Saka nditi ngaite something. Ndazvidza kutenda. Aiwa, zvinhu tazviona. Regai timirire chikamu chinotevera. Saka zvavaramba mishonga yavo iyi kana kuti zvavaramba zvinhu zvese zvamatiratidza izvi, chii manje chaakuenda kunoitika next? Right, zvandinoita inini ndezvekuti chiso chinhu chinoenda kuitika kubatsira kwatinoita vanhu because inini ndiri faith healer. Saka kubatsira kwandinoita vanhu kana inini ndakuenda kopfudza zvinhu izvi because ndinozvipisa. Kupisa kwendoko ndandadzoka ndichiramba because mhuri yavo inonga yakudini yakutambudzika. Saka inini handizozivi zvinhu zvinozoenda kuitika kune iyo mhuri yetakarapa ikapora. Handichazvizivi zvichaitika. Zvichireva kuti zvinogona futi kudzoka futi. Zvinogona futi kudzoka. Asi hakuna munhu unozokosozozviombona because inini ndinonga ndaparadza. Ndaiwo vandiramba. Handibandiswa Asi zvakanaka. anoziva kuti zvinhu Asi achiziva kuti zvinhu zve obva atisanangura kuti ndinoda kukuuraya. Saka zvinhu zvazvinoita kunobaka. Inini mumusha mavo handichapindi. Munamato yangu yandakasiya kumba kwavo handichatori. Ndakatosiya kamunamato yangu ndichiti ndinoda kuzotsvena musha. Handichatori. Zvinozoitika zvakwari ndiye unozoziva kuti wakana kuti wazodini kumba kwavo zvaazvani zvaazvavo. Inini basa ndadini ndapedza sezvadzoka zvitsanangura. Aiwa, regai tichimirira chikamu chinotevera. Ndinogutsikana kuti tichabatana nemi tonyatsoita hurukuro kubva kwekutanga. Plus tinoda kutonzwisisawo vakawanda vanenge vada kunzwisisa mashandiro enyu. Zvichida zvobva zvangobatana zvekare nenyaya dzakaita seidzodzi. Saka tinogutsikana kuti tichakubatai. Kushanda kwandoita ndoda kuti ndikuonese. Imi mufunikire picha. Zvinyatse kuoneseka. Awa, ini handivazivi. Mukundibata zvakanaka. Asi ndozondiwo vanobatsirawo. Muri kundizwa zvakanaka. Hatitozivi, handitovaziva. Inini kushanda ndinoshanda ndiri chii? Ndiri one. Zviri kubatika zvakanaka. Kuna vamwe vanhu vanokosa kutaura kuti ndaamandiwanza because zvakanomboitika futi kuna vamwe vanhu vakati ndaachi ndini mandiwanza uri kubatsira vanhu somewhere ungawatsomba ndikazofonerwa kuzi mimi kuna hakuna futi umwe mandiwanza ungapfuura kupi ungapfuura inini Watson Mandiwanza. Ende nhamba dzendakupa idzodzo ndidzodzo. Ndidzodzo. Ndatenda chose. Aiwa, zvakanaka. Regai tizo